Veduwe, ina handizive kuti ex-husband yangu anomboita sei chaizvo kana kuti ari kufungei. Kubva zvandasiyana naye haana kana kuzombodzoka, kuzombonyengetedzawo sevamwe, kutoshaya hanya zvake. Now it's nearly 3 years munhu akangoti zii zvake. Nyangwe zvangu ndaimudheerera ndichibhekwa nemasisters angu, and also ndakamuti usasvike padhuze neni nevana. Zvaisamutadzisa kuita attempt yekuuya kuzoona mhuri yake, including me, sezvinoita vamwe varume. Ndakamutorera furniture yose, mota netumwewo, akasara asina kana. Ndakapiwa imba pamba pababa vangu, ndopandiri kugara. Amai vakashaya last year January. Baba vatove nemumwe mukadzi, nyangwe zvavo vachembera. Bhudhi vadiki vaane mukadzi ane pamuromo, pamba hapachagariki. Vanasisa havachandibatsiri semabatsiro avaiita kupwanya imba yangu, vakungonzvenga-nzvenga. MaMistakes anowanikwawo. Kuti ndifonere hama dzake havadi kana kutaura neni nekuti ndanga ndisingataure navo ndichigara nemwana wavo. Munhu wandiri kublema murume wangu asiri kuuya kuzondiudza kuti ndidzoke kumba, sezvinoitwa nevamwe varume vane hanya. Ndoita sei kuti ndidzokerane naye baba vevana vangu ava?